kutikanganisa asi tichichishandisa. Muri kupaona? Ndozvakafanana neuroyi. Uroyi hwakaipa zvisingaite. Handidi kuti ndipavanze. Uroyi chinhu chakashata. Asi vanhu vakagona kushandisa uroyi kuita zvakanaka, chinova chinhu chinobatsira ramangwana revanhu vatema. Nenzira dzipi? Rega ndipe semuenzaniso. Une munda wako. Handiti? Une munda wako iwe kumusha uko. Council yobva yati yakuda kuita yavanoti urban expansion. Vakuda kuisa mastands. Asi munda wani wakasirwa namatateguru ani ako. Une makuva ani mumunda imo. Council yobva yati takutora munda. Iwo bva kuti kwete, hazvigoni kuti mutore munda wangu nekuti une makuva amatateguru angu. Saka naizvozvo torai dzimwe minda dzavanoda, ini wangu sei wakadaro. Council inogona kushandisa chisimba kuti ikutorere. Muri kupaona? Asi kana une uroyi nemakona ekuzvidzivirira, handitika? Pavanosvika nemagredha avo vachida kuti vatimbe munda, haashandi. Vakatema miti vanofuma vachiona miti iripo mangwana. Alright, ibva ndakubate zvishoma ipapo. Ndoda kuti nditidzoke nemi kumashure zvishoma. Tinonzwa isusu kuti nyika ino yakarwa hondo against vachena. Ende ndinovimba kuti panguva iyoyo uroyi hwaiveko hwakanga hwakasimba. Munoreva here kuti vanhu vakakolonizwa during that time vakakundikana kubatana neuroyi hwavo pamwe chete muhumwe kuti varwise varungu, kuti varungu vadzoke. Why is it varungu vakakoloniza nyika inoyi varoyi variko? Saka funga kwenyu mimi uroyi hune simba rinosvika ipapo rinokwanisa kudzima mishinari. Ngandipindure ndichiti kukolonizwa kweimba yevanhu vatema kana kuti kubvutwa kwenyika yevanhu vatema nechisimba hakuna kuitwa nezuva rimwe kana kuti mwedzi umwe chete. Kwakatora munguva yakareba. Hatingoti pakutanga varungu vachiuya vakatanga kuuya vachida kurwisa nechisimba, vakakundwa neuroyi nemakona. Vakaona kuti hakusvikike nekuti vanhu vatema vaitaura naMwari. Chiripo ripotyo achipindura. Nekuti vakanga vachirarama mutsika nemagariro akachena. Vaitaura naMwari nenzira ipi? Nenzira dzechivanhu. Mwari akataurwa naye kuti toda mvura, mvura yaitonaya ipapo. Vakataura kuti tirikuda chikafu, chikafu chaibuda pasi pemuhati, votodya. Chiripo ripotyo kureva kuti ukama hwavo naMwari hwakanga huri pado napado zvekuti Mwari aitova senge sahwira wavo. Muri kupaona? Saka kureva kuti Mwari ndiwo muridzi vechivanhu ichi. Saka kureva kuti mabasa euroyi aya aidiwa futi naMwari kana kuti anodiwa futi naMwari. Pakuzviprotecta. Rega nditi uroyi isimba raMwari. Uroyi isimba raMwari. Uroyi isimba raMwari. Isimba raMwari. Iwewe ukapiwa simba iroro naMwari, zvava kwauri kuti woshandisa simba raMwari zvakanaka here kana kuti zvakaipa. Semuenzaniso, chiprofita isimba raMwari. Asi ukaenda pane benzi anopedza madzimai evanhu. Asi chiprofita chinoramba hacho chiripo. Saka zvapauri kuti chipo chawapiwa naMwari woda kuchishandisa kuchengetedza vanhu vekwako here kana kuti kuparadza vanhu vekwako. So munoreva kuti
uroyi chitori chipo chinobva kuna Mwari. Uroyi chipo Kureva kuti sandi munhu wese ane access yekuroya. havasi vanhu vese vanoroya. Chipo. But waiziti kana iwe uchida kuroya ukaenda kudzin'anga unokwanisa kupiwa uroyi. Havasi vanhu vese vanokwanisa kuenda kun'anga vachipiwa uroyi. Chipo. Uroyi chipo chinouya nevedzinza rako. Chitori chipo chinotouya nevedzinza rako, asi chine chinangwa chekuchengetedza imba yevanhu vatema nekurwisa vabvi vekure nevapambi pfumi. Mupfuhwira chinhu chakanaka chaishandiswa nevanhu varume. Mupfuhwiro wanga uri mushonga wevarume pasi chigare, wakanga usiri mushonga wemadzimai, nekuti varume vaiita vakadzi vanodarika kana 20. Saka kuti vawirirane, varume vaishandisa mupfuhwira wokupfuhwira madzimai avo kuti mumusha muve nemagariko akanaka. Asi sezvinouya varungu manje vachiparadza tsika nemagariro dzevanhu vatema, madzimai ndiwo akatanga kushandisa mushonga uyu akuchishandisira varume. Saka muda kwekuti varungu vakanga vaintrodusa zvekuti varume vasacharora madzimai ekuwanda here kana kuti chii zvavo zvaitika iko. Right, varungu vachiuya vakauya nepfungwa yekuti sezvandambotaura, kubvutwa kweivhu kana kuti nyika yevanhu vatema zvichiitwa nevasina mabvi avo vatingati vapambe pfumi, vachena havana kuzviita nezuva rimwe chete. Vakambouya kunoedza ndobva vakundikana, vatekaira vachidzokera, vauya futi kunoedza ndobva vakundikana, vatekaira vachidzokera, kusvika vazondoronga inonzi Berlin Conference yavakaita iye kuti saka tochidii varume, takundikana kutora imba yevanhu vatema. Ndipo vakachiuya nestrategy yekuti endai nebhaibheri munovatendeudza, nekuti vanhu vatema vanoda Mwari, nekuti zveshuwa vanga vatoonawo kuti nyika yevanhu vatema vanonamata Mwari ende vanoda Mwari. Saka chinhu chimwe chete chinogona kuita kuti muvabvutire nyika yavo, endai muchinotaura zvaMwari nekuti ndozvavanoda, nekuti vanhu vaMwari vanorarama zvinodiwa naMwari. Imi michiendai muchinoita kunge muri kuita zvaMwari, mukuita zvaMwari muchivabvutira nyika yavo. Ende ndizvo zvakaitika. Vakauya nebhaibheri vatendeutsa vanhu vachiti namatai kuna Mwari nekuti Mwari wamuri kunamata haasiri yezviti. Uri kuona manje. So pakaita vatengesi futi muimba yevanhu vatema imomo, nekuti varungu vakanga vakuuya vachiita kunge vari kupemha, vachiita kunge vari kuparidza. Uri kuona manje. Saka isusu nekuti tiri vanhu vaMwari, vanhu vatema, vanhu vaMwari vanogashira vaeni, havana umbimbindoga, havasi vanhu vanovharira vaeni panze, asi vanosheedza vaeni, vogara navo pasi, vodya navo, nekuti ndidzo tsika dzakanaka. Asiwo mukiita tsika dzakanaka ikoko ndo yakatorwa yatingati weakness nevachena, ndo yavakapinda nayo kupinda mumusha naizvozvo. Uri kupaona? Saka neimwe nzira tingati chivanhu chebhaibheri chakauya nenzira isina kunaka, uyezve chivanhu chebhaibheri hachifanira kunge chichitedzwa nekuti chakauya nenzira yekutora masimba kwatiri vanhu vechitema. Rega ndipindure ndichiti kunamata Mwari akasika vanhu nezvinhu zvose zviri pane ino nyika hakuna kumbobvira kwakaipa. Kunamata Mwari kunokurudzirwa kumunhu wose, asi manamatiro ebhaibheri, manamatiro emhando yavachena handiwo. Kana muchiti handiwo, iko zvino tikada kutarisa tichaona kuti even vabereki venyu chaivo pamuri mugere papapo vanotoenda kudzikereke dzakauya nevachena. Nyika yose
yakubhilivha kunyika yechichena. So zvinotipa matambudziko api? Apa haufaniri kunge uchindibvunza kuti zvinotipa matambudziko api, nekuti torimo matambudziko auri kuona ari kukonzereswa nemanamatiro akarasika. Akaita seapi? Mwari wevanhu vatema anozivikanwa nemunhu wose. Manamatiro emunhu mutema haana kupokana mukati. Anokurudzira magariko akanaka, kugarisana zvakanaka, runyararo, hatiteure ropa, hatibire vanhu, hatiite mazvake mazvake. Kuna Mwari wedu tinoenda semusha, tinoenda serudzi, hatiendi rumwe rumwe. Manamatiro ari kuitwa echimhando chevachena anokurudzira rumwe rumwe, anokurudzira rumwe rumwe, haakurudziri kubatana nerunyararo. Ane udyire mukati. Udyire hunokonzeresa rumwe rumwe. Rega ndipe mufananidzo. Maungano makuru echinamato chevachena ari kubvanzuka bvanzuka vachiita rumwe rumwe, nekuti vakaona kuti muungano iyi ine vanhu vakawanda umu, mukuru weungano kana kuti vakuru veungano vari kudya voga. Saka muchireva kuti kana uchitenda muchinamato chichichena unofanira kutoti udye navanhu. Kana uchiti vari kudya voga, kureva kuti pane zvinhu zvavanopiwa vachizodya here? Muri kutsanangura muchiti kudii? Paunoenda kuchechi yemhando yevachena unonzi uya nechegumi, ukande chegumi.